Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Ungatole akapasi merufaro rarorwese asindile angu Jesu anogara narini siti take takatama nerudo rarukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu ungatole akopasi undipe angu Jesu anondia ratamweya nayendi nozoimba tititakatakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu ungatole akopasi unipe angu Jesu ndione kufara kwake kondifata munzira sititakatakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu ungatole akopasi undipe angu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tititakatakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu tititakatakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu rununu rarwakakomba chitito cheupenyu rununu rarwakakomba
upenyu rununura rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Makadiwa vateereri, tinokutendai patiri kusangana vhiki rino muchikamu chatiri kukurukura nezvenyaya dzemhuri. Ndichikurangaridzai tine theme yatiri kufamba nayo ine musoro wenyaya yokuti family circle. Pari kutanga program, feel free to subscribe or even like to our Facebook page. Macomments enyu tinoada. By the way, maprograms aya kuti aramba achiendera mberi, toda kunzwa kuti muri kufila kuti kudii. So macomments enyu ari very key. Feedback yenyu tinoida. Toda kuti tende vhiki rino tine musoro wenyaya watinawo unoti kushaya mbereko. Vhiki rino tine rombo rakanaka, tine vedare vane experience, vapangi vemazano, vana shwiro dzeupenyu vari pano vachichakumbira kuti vazviintroduce nekukasika mumwe nemumwe, tichitanga nemai sister vari pedyo neni. Makadiwa vateereri, tinonzi Rotina Mafume Musara, tinokuchingamidzai paFamily Circle. Hi everyone, ini ndinoitwa Owen Chandamale, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Makadini mese, ini ndoitwa Tete Makove, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Kazwai vateereri, ini ndinoitwa Trust Chinyandura, tinokuchingamidzai pachirongwa. Tinotenda vadiwa vateereri nevedare, tinokutendai. Chikamu chekutanga kana kuti season 1 mainly taibuilda foundation kubva mukati mesoko raMwari. Season yechipiri ino yatiri kufamba nayo, tiri kutarisa nyaya dziri kuitika nemo mukati medzimba kunyange munharaunda, but takatarisana nedingindira renyaya dzemhuri. Musoro wenyaya uri kuti kushaya mbereko. Ndakachatisa vanhu vakawanda. Ndine mubvunzo wandinowanzobvunza vanhu vandenge ndiri kuchatisa. Umwe mubvunzo wandobvunza ndewekuti muda kuita vanhu vana vangani. Nerombo rakanaka ndachatisawo vanhu vakati one day more than 500. You know what? Vese ava hapana kana 1 akambotaura kuti hano hatidi mwana. Vese vanotaura kuti pastor unonzwa mwana toda 2 vana, vamwe 3, vamwe 4, pamwe wotoseka because murume anogona kutaura vana vakasiyana nemudzimai or vice versa. So munhu wese anodawo mwana, kubata mwana waunoti ndewani ndewangu. Saka nyaya toda kuti kurukure ndeyekuti zvinogona kuitika kuti munogona kushaya mwana, ruwa racho ramamuchitarisira rinogona kushayikwa mukati memba. Ameno vedare zvinoitika here izvi? Zvinogona kuitika here Rotina kuti mwana anogona kushayikwa, oro chinombonzi kushaya mbereko zvinoreva kuti kudii? Yes, ichokwadi mufundisi, mwana anogona kushayikwa mukati memba. And tinotarisira kubva kumhuri yaunopinda semunhukadzi kunyanya uchinorogwa paya. Vari kutotarisira kuti uchatoita mwana. Ukaita zvimwedzi 2, 3, vanhu vanenge vokuteverera nemaziso vachiti vakakukwazisa, vanokwazisa vakatarisa dumbu. Kana kuti ukangopfira vototi zvatanga, kana kuti ukati nhasi handisi kuda cabbage, vanenge vachitarisa kuti uri kufinyama kumeso here, uri kuita sei. Kureva kuti vanhu vane expectation yekuti kana uchingobva kuhanimunhu zvofanira kunge zvatodina, zvatonaka, zvatoitika. Saka tine ma-expectations paculture, pamhuri dzedu, nepaviri pedu isusu. Tinenge titori ne-expectation yekuti aiwa mwana anofanira kubatika munguva shoma inotevera. Hai Makowe. Maita mufundisi, kunokwenjera pane zvataugwa naSisi Rotina, muchavona kuti nyaya yekushaya mbereko yatingati infertility pachirungu inoonekwa iyo neresearch kuti inoaffecta vanhu vakawanda chaizvo. 1 out of 4 of married couples zvakapruviwa kuti vanobatwa neicho this disease of infertility. Saka kureva kuti mune vanhu 4 vese vakaroorwa vamacouples, 1 couple inogona kunge ine challenge ye-infertility. Saka research also is saying about 186 million individuals, they live with infertility globally.
saka muri kuona kuti inhamba yakakurisa chose yekuti vanhu vane dambudziko reinfertility ende zvichionekwa kuti 50% yemacauses of infertility anonzi mafemale causes, zvonzi 30% mamale causes. Handisi kuziva kuti nemhaka yakanowandira kumacauses ari kumadzimai and 20% inonzi is unknown macauses echinyi infertility and zvichionekwa izvo kuti age mufundisi inonyanya hanzi 35 years ndio average age of females when their natural fertility begins to show a marked decline. Saka kureva kuti natural fertility yedu is very high up to the age of 35 kati apfuura 35 patova nekakugebha kanogona kunge kavapo in terms of your ability to be able to have a child. Saka by age of 40 a woman's natural chance of pregnancy inonzi iri less than 5% per cycle. Saka kureva kuti dzimwe nguva kunonoka kutangavo kuti tiite vana zvinogona kuva zviri zvimwe zvinozokonzeresa kuti munhu anzi atadza kuita mwana. Saka nyaya yeinfertility is a global issue. Vachinyandura muri kuinzwa sei nyaya iyi? Nyaya iyi tichikura takangokura tichinzwa nenhau yevanhu vanenge vashaya mbereko. Matarisirwo avanoitwa necommunity musociety vanoita kunge vane humwe urema hunoshamisa hwauya pavari ende inyaya yekuti dzimwe hama dzinopindira munyaya dzakadaro bhozi dambudziko iro kana raitika harinangani nevanhu vaviri chete, rinonangana nevabereki kwamakaberekwa, rinonangana neshamwari dzenyu. Saka maadvice anouya from all angles vanhu vachitaura ende kare tichikura taingonzwa kuti vanhu vaingonzi kana patoshaika mbereko mudzimai ndiye aingopiwa dambudziko iroro ende kana ratendekwa kumudzimai kazhinji advice hombe yaiuya yaingozonzi musiye kana kuti murume akundonotraya kumwe kuda kungoona kuti ndine here ndine mabara kana kuti ndisina kuda kuzvipruvha but madzimai aiva mavictims enyaya dzakadai so. Ende vananatete vanenge vari involved naamwene kutonotsvagira murume kuti awane mwana outside vachandamale muri kuiona senyaya? Ndoda kuti even in biblical times haisi nyaya isingawanikwe mukati meshoko raMwari, inyaya inowanikwa mukati meshoko raMwari. Tikaenda pana Matthew chapter 19 verse 12 in the red letter edition mashoko anotaurwa naJesu achiti kune vamwe vasingazvari of their selves, koita vamwe vasingazvari nemhaka yekuti Mwari akavasika vakadaro, koitawo vamwe vasingazvari by design yavo handiti machoice yavo. So inyaya inoraramika nayo mukati mekurarama mukati mefamily circle. Ndinoda kuti ndiuye our two sisters mai Makowe naRotina. I've seen kuti vana namai vanokombita panhumbu chaidzo kuti akaona kuti umwe waane pamuviri iye atomhanyawo akutonoita pamuviri. I don't know kune vane dambudziko iri meno muri kufila zvakamira sei? Kutoona vane dambudziko neighbor shamwari yake abata pamuviri zviri kuramba amenoti munopaona sei apa? Ichokwadi mufundisi kuti panoenda paelement yekacompetition kune vamwe madzimai nemhaka yemasocietal pressures atinogona kuiswa. Ndambotaura kuti society inotarisira kuti tiite vana, kozoyawo mamwe mapersonal pressures because tiri kutaura nyaya infertility, panopinda nyaya zvakare yesecondary infertility yekuti pamwe wamboita mwana 1 wozotadza kuita umwe nemhaka yezvikonzero zvakasiyana-siyana maybe zvatichabata pamberi. But unoona kuti for example inini ndakaita vana vakomana vangu vaviri, ndaita 2 ivavo ndaitotarisira kuti ndichaita wechitatu ende wechitatu anofanira kubuda richinai ari musikana. So pakunamata ndaitonamata kuti the third one pandakangobva kusikane ndikaudzwa kuti mukomana ndakabva ndatotanga kuisa munamato wemwana musikana handiti. So wazopinda mutheater vakaona kuti aiwa pane dambudziko rekuti tikasabvisa chibereko munofa. Saka takutobvisa chibereko chacho kureva kuti possibility yemwana musikana yakabva yabviswa. But hazvina kureva kuti chidikwa chekuda mwanasikana chatobviswawo naMwari. Chinoramba chiri paina chiripo.
saka izvozvo manje zvinobva zvakugwadza wakuona vana vasikana vachisungwa maribhoni epingi epepo eyelo kuti Mwari kweni mazoti ndadiwo mundishaisawo ribhoni yekusunga. So mapressures atinogona kuzviisa ende tinotozvisa sevanhukadzi kuti sometimes tiri kutochemera mwana mukomana kutoti ndine mwana musikana chete yoita a source of problem yemisodzi kana kuti ndiri kuti kweinini ndapuwirwei vakomana chete ndiri kuda vasikana ende society kana pari pamwanakomana huye unochiona vachingoda kuti uite mwana mukomana unoita 6 rudhende vasikana uchingopuwa futi imwe nhumbu kusvika vasvika 10 uchitsvaga mwana mukomana. So those are some of the pressures that tinopinda. Mai Makowe mungaite zvokutaura here apa? Ndandiri kuti mufundisi pamubvunzo wenyu sisiro tinava kubata zvakanaka kuwedzera kuti chishuviro chomunhukadzi wose imwe inogona kutarisika kunge competition asi it's a natural instinct inowanikwa kumunhukadzi takasikwa takadaro naMwari nekuti vamwe vanoiona kunge yakaita punishment yekuti enda unobata nhumbu ugogwadziwa pakupona. Mudzimai wese unogona kugwadziwa nemimba agotambura chaizvo nayo asi paanongobata mwana wotofunga kuti daenda tobata imwe zvechinyi mimba because it's a natural instinct, it's a desire of every woman kudai ndanzi mai dai ndadaidzwawo kunzi mai ningi kureva nesta romwana. Saka chishuviro nyangwe mukati mebhaibheri shoko dzvene raMwari tichazvibata mufundisi kuti madzimai aibuda misodzi mukati mebhaibheri kana mukaronda misodzi yemadzimai mubhaibheri misodzi yekuchemera vana pamberi paMwari kureva kuti Mwari ndo zvaakatisika tiri saka todzokera kwaari kana zvoramba kuitika kuti ndo zvamakati tinofanirwa kuve saka kuzvafamba sei. Toda kutenda Rotina Dondwari nyangwe kumboko kune boys tine boys hai toda kutenda tinoona varora zobalanza handiti. Toda kutenda vadiwa vateereri patiri kupedza chikamu chekutanga. Macomments enyu tinoada, subscribe, like, even tag your friends. Zvinoita kuti program yedu irambe ichiendera mberi. Tichambotora mafemo tisati tapinda muchikamu chechipiri. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Makadi vadiwa vateereri, vhiki rino tiri mukati memigwagwa mumaguta nemumatare zvekare apo tiri kufeya nekubvunzurudza kuti vanhu vanomboti kudii pamusoro penyaya yekushaya mbereko. Kune dzimwe mhuri havana dambudziko nazvo, vamwe vakatopurana kuti havafe vakazoita vana isarudzo yavo, vamwewo vakadhisaidha kuti vachaita vana vekuadopta. Koita vamwe vanhu vanoshungurudzika zvikuru nenyaya yekushaya mbereko to an extent yekuti vamwe vanopesera vakuenda kun'anga nekuvaprofita venhema kwavanopiwa dakataka, madhega, nzeve dzedzvinyu nengingiya, nyama inodyiwa nemunun'uzana. Izvi zvinogona kuita kuti dzimba dziite matambudziko akawanda. Regai tinzwe kuti imo mumaguta vari kumboti kudii nenyaya yatiri kutaura iyi. Nyaya yekushayikwa kwembereko ine ma-effects akati kuti mukati memhuri zvichiinda manje nekuti chii chinonzwisisiwa nevaviri kana kuti nemhuri maererano newanano. Vamwe vanokoshesa kuti pangowanana vanhu vaviri the next thing kunofanirwa kuita mwana. Saka kana vanhu vane belief yakaita saiyoyo zvinopa pressure kune vakawanana kuti mbereko ikashayikwa panotanga kuita kunongedzerwa kwezvigumwe kuti ndiani ari kukonzeresa. Unfortunately musociety yedu zvinoratidza sekuti zvigumwe zvinotanga kunongedzerwa kuna ana mai kunyangwe zvisina proof yekuti vana mai ndo vanenge vakonzeresa. Saka izvo zvobva zvaisa pressure mukati mevakawanana, zvobva zvakonzeresa kuti kamudzimwe nguva murume kana asinganzwisisi kana kuti achitya kuziva kuti ndiye here unotanga kuda kumbonoisa gumbo panze kuti aone kuti anogona here kuita mwana. Izvo zvokonzeresa bongozozo mukati memba. Chizhinji chinowanzonge chiitika ipapo kushayikwa kwecommunication neopenness pakati pevaviriwo vawanana, zvichizokonzeresa kuti pressure inobva kunze uku ibve yavawana ivo vasina kuita sungawirirano kuti vanzwisisane kuti chakakosha pavari chii, rudo here kana kuti vana. Zvinove zvinhu zvinobva zvaita kuti tidzokere kumasure kuti patanga musha uyu vanhu vakawirirana kuti chakakosha chii.
ningare kuti makawanana musina mwana ende hamusina ziva kuti mwana muchamuita here. Kana panga pasina kuwirirana kwokuziva chakakosha, ndo panowanikwa pressure dzinobva kunze dzichitanga kuvana vatete vachiti vanongoti vanhu vangowanana vana tete vototanga kubvunza kuti kwakanaka here muroora hatisi kumbomuona achipfira-pfira, hatisi kumboona zviri kuitika. Izvozvo zvokonzeresa kuti kana vaviri vasina kuita communication vakawirirana kuti chakakosha chii mukati memusha medu, zvinogona kukonzeresa kuti musha ugone kuzopfumvunzunyuka, baba vakunotsvaga zvimwe kunze, kana kuti mai vakungo. Kazhinji vana baba ndo vanowanzowanikwa vaine mhosho yekubuda kunze vachida kunoedza kuti vanotsvaka mwana, zvingokonzereswa nekuti havasi kuda kuti vangogadzirisana pauviri pachavo. Ini nangu semaonero angu semunhu mukadzi, zvinhu zvinorwadza kushaya mberekomba, but pamwe pacho pamwe murume wangu problem, pamwe mukadzi problem, but kana hama dzedu dzazopindira, especially vabereki chaivo, mukagarisana for 3-4 months 5 months, vabereki vanenge vakutotarisira kuti pamwe tichatoona zviri nani, but vakazoona pasina chiripo, kazhinji kacho vanotanga kublema isusu vakadzi kuti mukadzi wako iyi ndiye tori dambudziko. Havatarise said remwana kuti mwana ndiye dambudziko here kana kuti ini ndini dambudziko. Saka seni semunhu mukadzi zvinhu zvinondibata nokuti nene ndakatarisira kuti ndikudawo mwana. But pautu hwedu inini nemurume wangu tinogona kunzwisisana mukati memba, togona kutaura tikanzwisisana. But kuvabereki manje kuti vazozvitora kuti kana kuti inini ndini problem kuti mwana ndiye dambudziko, zvinonetsa. Anenge angotarisira kuti iwewe mukadzi ndiwe problem. Tuka ndine imwe example yemwe munhu ndotozivawo zvangu. Mumba mavo chemo murume ndo problem, mukadzi ari right, but pavakangosiyana chete mukadzi achiendawo kwake, murume achienda kwake, murume anambobvira aita kana mwana. Mukadzi achingosiyana nemurume kwakaenda kunoita marriage yake akabva asvika ichiita mwana. Saka chimedzi murume ndiangatori dambudziko pane mukadzi. Ezvinezvi vabereki vaika vakuchinyara manje kuti vachitarisa kuti mwana wavo ndiye angatori problem, zvanga singanzwisisike. Saka zvinhu zvinotibata isusu vakadzi kuti hama ngadziregedze kuti tarisira pasi kuti kana tichinge ndaroorwa nemwana wavo, mwana chipo chinobva kuna Mwari, ingawanika even chero mubhaibheri zvirimo wani. Saka tinofanira kungoziva kuti mwana anobva kuna Mwari, chipo chaMwari, ende Mwari ndivanoziva nguva netime yekuziva kuti ezvinezvi ndikakupa mwana nenguva dzakadai zvinhu zvinoita. Saka vabereki vedu ngavazive kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Vabereki mudzimba vari kunetsekana pambereko apa. Vamwe mudzimba varikuedza kuti zvoni ana amwene vedu ndo vakakonzesa ndokabata mbereko dzedu, vada kuti vana vavo vechirume, vana vavo vakomana vasaiva nevana. And then vamwe vanoti kumamisha kwatikaberekwawo pane vasida kuti tiite vana mukati mekurarama kwedu. Saka vamwe vabereki vakufamba vachienda kumaprofita, kunyanga, vachifambira nhau idzodzo. Vamwe vanogona kuudzwa kuti maperenzi enyu ndiwo ari kukonzeresa, vamwe vanogona kuudzwa kuti ana mwene venyu ndiwo anokonzeresa. Normally internal muchaona kuti ana baba ndisi tinogara tichiziti tiri on a safe side, ndisu tiri right, unlike tichingoblema madzimai up at the end there, andika unless proven nemamedical kuti ndisu. Saka chinowanzoitika ndechekuti kana mumba mashayikwa mbereko, ana baba tinozobuda nyore nyore zvedu tobuda tonotsvaga kunze, then kana tazonoshaya kunze ndopatinozo accepta kuti ndinde neproblem. That is a disadvantage kumadzimai zvakare. Muchaona kuti madzimai awanzoita zvekubuda problem yanana baba iyoyo, andika. Saka accusation inongoramba iri pamukadzi. Then tichabva tabata forces from outside. Problem zhinji inobva kuhama, andika, especially hama dzemurume ndo dzinotanga kuaccusa. Ko mukadzi wako haasi kuita mimba sei, mukadzi wako haasi kuona pato ne 2 years chichi kunetsa 3 years 4 years, andika havambotanga mboti ko ndiana ane problem. Saka ndo challenges anotanga kuitika iwayo. Then panozotanga kuti kana maona mashaya pasina kuitwa accusation, hama dzakuti mukadzi wako akaroiwa, nhenga akaroiwa, andika, of which zvinhu zvinosingafaniri kudaro. Ngatipei vanhu vaite nguva yavo, vanhu varorana. Haisi nyaya yekuti kurorana chete, inyaya yekuti toda kuita mwana. Of course mwana is a gift from God, andika. Chinhu cha marriage vanhu vairi vanonga vachibatana.
tanzwa zvanga zviri kutaurwa mumaguta nemumatare. Regai tidzokere kune vedare kuti nyaya iyi vari kumboti kudii, nyaya yekushaya kwembereko. Kazhinji kana muri kupanga mazano, vaya vakomana nevasikana vakuda kupinda muwanano, unonzwa vamwe vachitaura kuti ndoda vana 2, vana 3, vana 7. Ibvi nyange mukati menhoroondo tinoziva kuti kare vanhu vaita vana vakawanda, vamwe 10, vamwe 17. Nyange mufamily mana John Wesley naCharles Wesley vakanga vari 17, vamwe mai ari umwe chete, baba ari umwe chete. Saka tauda kunzwa kuti vedare vari kutinyevere zano ripi. Vakuru vanotaura, akuru manzeve ndewako, zano marairano. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Vadiwa vatereri, tiri kukumbana zvekare muchikamu chechipiri chehurukuro yatiri kuita yakakosha chaizvo nemusoro wenyaya yokuti kushaya mbereko. Mukati meBhaibheri, Genesis 1, Genesis chapter 2, Bhaibheri riri very clear. I think nyaya procreation inotsanangurwa nesoko raMwari. Ende pana Genesis chapter 2 paverse 18, Mwari anoti ndichakuitira mubatsiri akakuita sei? Akakufanira uro akakufanira. By the way, Shona English sometimes very limited. I always say this, but Hebrew ine masynonyms akawanda. Umwe helper itaurwa uyu, beside companionship, beside someone anokubatsira spiritually, paitaurwa helper, someone anokubatsira panyaya procreation, kuita vana. Handiti? Endero soko raMwari rinobuditsa pachena rinoti berekanai muzadze chi? Muzadze nyika. But pane machallenges ekuti vana namai vane dambudziko rembereko vanochema vachitokota vhesi kuti ngwani Mwari makati berekanai muite sei? Muwande muzadze nyika. Mai Makowe, what are some of the causes dzekushaya mbereko? Mazvita mufundisi. Macauses ekushaya mbereko akati wandei. Muchaona kuti kune macauses ekumadzimai, females, kozoya macauses kuvarume. Kureva kuti kushaya mbereko kuri kune both males and what? And female. Saka nichatanga kutaura pamusoro pema-females. One of the causes yakaonekwa scientifically kuti inogona kukonza kuti munhukadzi asaite mbereko, vanoiti tubal disorders such as a blocked fallopian tube. Kazhinji inowanikwa nekuda kwema-untreated STIs. Kana wakambowana zvigwere zvema-sexually transmitted infections, unogona kuzova nechallenge yekuti uite mbereko. Saka kana ma-complications anogona kubuda pama-abortions, varipo vanogona kunge vakamboita abortion mukukura, maybe kuda vari vadoko, vakabvisa pamuviri. Saka ma-complications iwaya ekubvisa pamuviri anokonzeresa futi kuma-females nyaya infertility. Saka muchavona zvemufundisi kuti besides that kune anongonzi ma-ovary disorders anowanikwa kumadzimai anokonzeresa futi nyaya yechinyi infertility. And mamwe acho anonzi ma-uterine disorders anosanganisira zvinhu zvakadai sema-fibroids. Zvinogona kukonzeresa kuti munhukadzi asaite chinyi? Asaite pamuviri. Kana ma-imbalances anowanikwa muma-reproductive hormones anogona kukonzeresa kuti munhukadzi asaite pamuviri. Saka ndo ma-causes kumadzimai. Kuwedzera ipapo mufundisi, ini ndichanyanyotaura zvangu ndakanangana nekusekondary infertility uko. Kuti madzimai kana aita birth kune yatinoti quantity and quality of eggs. Sezvambotaura kuti as we grow older, 35 and above, tino ma-eggs edu anoramba achita mashoma. Saka paunoita umwe mwana wekutanga, the body might not recreate new eggs. Saka the quantity and the quality of the eggs does increase. Kazhinji futi takaona kuti panoita ma-changes in the body. And sometimes unogona kuita weight gain yakanyanya. Obesity also affects infertility zvakare. Saka unogona kuti wakamboita umwe mwana and then my body changes, you gain a lot of weight. Thereafter wakutoona kutoti handichatoitichi mwana, and that might be another cause. And again zviri zvokutobviswa umbu yacho kuti hauchatokwanisi kuita mwana because of other complications that happen during birth or ma diseases
aunogona kubata anogona kuafekta futi nyaya yefertility iyoyo. Saka zvinhu zvinogona kuuya zvisina kutarisirwa but zvinotoitika mukati medu. Saka kuwadiwa vateereri, mweshwiro dzeupenyu dziri kuuya ndedzekuti macouples vari kutarisa kupinda muwanano, mwana anogona kuita sei kushayikwa. Tinogona kuzvinamatira, pastor otozvinamatira, mamarriage officer vanotonamata kuti Mwari komborerai zvibereko, handiti vazviri watevha nezvimwe zvinotsanangurwa. Saka pfungwa iri kubuda ndekuti mwana anogona kushayikwa. Amene wachinyandura makozisi ichokwadi icho checho. Ndoda kutaura ndakanangana nevakomana nevasikana. Pane dzimwe nhambo dzavanoita engager into premarital sex. Vamwe vanotanga kutotora ma-contraceptives, nzira dzekudzivirira, vachitya kuita nhumbu. Pavanenge vozozvida vamudzimba, zvinogona kuzova dambudziko rekuti mwana haachadini futi, haachazva kutokonzera infertility. Kotozoita vamwe vanotoroorana chaizvo zvakatonaka-naka, but vanoda kuzvipa nguva yakareba vasati vaita chinyi, mwana vachitora manzira dzekudzivirira idzodzidzi. Dzinozopa dambudziko kuti pavanenge vaakuzvida, pamwe system inenge yatodzidziswa kuti haikwanise, iyo isati yakambogamuchira muchibereko mayo, system yatojaira kuti izvi hazvichaitiki muno. Saka zvobva zvatova dambudziko rimwe rinokonzera kuti vanhu vasabate mwana. Maybe ndisandauya kwamuri wachandamala, ameno sister Rutina oro mai Makoe vanogona kutibatsira ipapa. Pane imwe pfungwa inotaurwa nevanhu mucounseling kune macouples vada kupinda muwanano. I think vamwe vane pfungwa yekuti chimbodzidza naye, itaiwo 1 year musati mane mwana 2 years, because sometimes mwana anogona kubvisa romance nezvikamu 10 kubva muzana. Kusika mwana kamwe tumwe tunotochema usiku, handiti muri kuona panguva yekurara, masikati kanenge karara. So pane nyaya yataurwa navachinyandura ameno mainzwa yema-contraceptives. Pane here akanaka, maybe pano vanhu vadamboita rapo 2 years 1 year. Pane akanaka here avangagone kutora, whether ma-short term here kana kuti ma-long term, kana kuti ese ane ma-challenges. Zvakutongorwa kuti muchingowanana chite chitoita ichi mwana ameno pakamira seya. Zvakakosha kudzidzana sezvamuri kutaura mufundisi. But tikashandisa pama-contraceptive pane atinoti ma-hormonal nema-natural methods. Ma-hormonal contraceptives kureva kuti ano-intercepta nema-hormones edu. Saka anogona kutikanganisa patinenge taakuda kumboti taakuda kuita mwana. Tikufanira kuti system imbocleaner futi kusvika yazotanga. Saka inogona kukucleana for 3 years hatichazi iwe pamwe ndogorera wakuda kudi kuita mwana. Saka tinokurudzira kuti either follow the natural method, akaita sema-withdrawals, or to count ma-days ako semunhukadzi aunoziva kuti kana apa pa-ovulation tombomira apa pachi, or rather use even the condom because it doesn't interfere with your hormones. Kana makungoda mwana makungoisa the condom aside and mobva matoita mwana wenyu. So ma-hormonal, chaanotonzi ma-hormonal, kureva kuti anoita ma-changes in our hormones and that may affect us. Mai Makoe, mune zvekuwedzera. Mazvita mufundisi. Ndoona sokuti sisiro tina vaibata zvakanaka. Kusaziva kuti Elder Chandamali muchapinda here nezvinokonzeresa kuvarume, nekuti ndoda kuti unotapukira mufundisi kuvarume. Saka regai ndimboita kuti varume vatange vazvitaurire ndozo. Ya, ndichitaura ndakatasana nevarume. Smoking, kusvota fodya, kunogona kukonzera kuti ushaye mbereko. Ndiri kubandiko revarume. Regai nditore imwe pfungwa inonyanya kukosha panyaya ndiri kutaura iyi, ndekuti kusvuta uchifuridzira kune kapleasure kwakunokupa, but that pleasure ine ma-effects musystemani medu asingagumire kunyaya dzembereko chete, anoenda even kuutano, ma-cancers, mazino anoaffectwa and a lot of things musystem medu. Saka kusvuta fodya kune ma-effects. Chimwe chinogona kukonzerawo nyaya iyi kuvarume inyaya ye-low sperm count. Kuti mbeu yababa inenge iri shoma pambeu inotarisirwa kuti pamuviri pabate, inenge isina uremu unonoita kuti pamuviri paite sei
pabate. Saka izvozvo ndozve zvimwe zvinokonzera tete kuti wana baba washayikwe mbereko. Kana dai taenda kubhaibheri pastor, vhesi ratambotaura riya rinoti vamwe wakaitwa maeunuchs nekuda kwevamwe vanhu. Saka waiti uchishanda mumba mavatenzi wako waichinjwa iwewe kuti uve munhu asingagone kubereka, uri munhu wechirume, nemhaka yekuti vanotya kuti pavanenge vasipo unogona kusara uchibata queen kana vahosi vemumusha mupi imomo ukabereka rudzi mukati memba ipi iyoyo. Yandafarira ndeyefodya. Fodya haina kana any benefits. Asi magrivodi mabwadabudibwa. Fodya ine nicotine, ine tar, ine carbon dioxide, ende zvese zvinoaffecta kunyangwe panyaya yefertility yatiri kutaura nezvayo. Maimako you have something? Yes. Haisi fodya yoga, even alcohol, it has been proven kuti ine ma-effects panyaya yechinyi yefertility. Ndoda kuwedzera futi mafundisi kuti mataura low sperm count. Pane imwe futi inotonzi abnormal sperm function and quality. Kuti kune quality yesperm inoita kuti mai vabate chinyi vabate pamuviri. And izvo pane yavanoti futi ejection of the semen, dysfunctionalities. Kuti unogona kunge sperm irimo ine quality ine count kwayo, but there's a dysfunction in terms of the ejection of that semen. Saka muchaona kuti zvinokonzeresa futi kuti pave neinfertility mukati mechimwe mhuri. Saka mufundisi muchiona kuti baba Chinyandera wambozvitaura kuti dambudziko rinozongonzi ndimai kana mumba mashayikwa mbereko. Asi muchaona kuti vana baba vazhinji vane mujenya iwoyu wokutadzisa mai kuti vabate chinyi vabate pamuviri. Saka zvakakosha kuti tionesane mukati medzimhuri kuti kana zvaitika tisanonanga pamumwe, timbomira nyaya yeblame game, tigone kuwisisa nekutsvagurudza kuti zviri papi kuti kuona kubatsirika. Tatoita mubvunzo mufundisi. Vanga vari kutaura pfungwa iyi. Handizivi kuti vataura zvinokonzera kuvarume vari kutaura nenhau yemasperms avo, weakness. Handitoda kuunza imwe topic, but ndoda kuedza kubvunza kwavari kuna tete kuti pfungwa inozoitwa yatinombonzwa yekuti mbeu yababa inozota zvokutorwa yonoita zvokuinseminetwa muumbu mamai, iri biblical here, ingave ingakurudzirwa here kana vanhu vaine problem infertility yakonzereswa nokuti baba sperm ravo riri wiki? My sister. Inini sokuona kwangu taita dambudziko mukati memusha medu, tanotsvaga chiremba. Zvakafanana nemunhu wamusoro oenda kuna chiremba oprescribirwa paracetamol. Saka inowo ndikaenda kuna chiremba nemurume wangu, chiremba vakati paracetamol renyu nderekuti titobudisa chiinai mbeu tibva tanoisa hedu muna mai vokwanisa kuitakura pobuda mwana. Aiwa, zvapana kuipa nokuti ndaprescribirwa mushonga usinawo chitadzo pamberi pani nai paMwari. Saka zvakafanana naike zvino tine zvinhu zvakawanda zvema-HIV interventions, mabhe macouples wa-HIV positive vari kudawo mwana, ende mamwe ma-interventions akasiyana-siyana anogona kupuwa nachiremba kuti pave nekubatsirikana. So ini handioni chinenge chakashata, asi mufundisi ndoda kuwedzerawo pavarume apa nekuti tataura zvishoma pane vakadzi. Pane ma-issues enyaya dzekuti munhurume akaitawo zvirwere zvakaita sana diabetes anoaffectiwawo panyaya idzodzidzi dzekuita fertility. Pane nyaya futi dzekutora maguchu anonoaffecta quality yesimene yambotaugwa ipapapa, nekuda kwekuti munhu anenge achida kuzvibooster oita zvimwiwa zvekuti pamubhedha pafambe zvakanaka. Zvimwiwa zviya ndo zvonodina zvonokanganisa futi kuti vaviri vaite mwana. Zvakati wandei ivo vana tuberculosis, because zvinoita kuti munhu aite mwana testosterone iyayo handiti iyoyo ikaaffectika ende inoaffectikawo nezvinhu zvakati wandei zvakasiyana-siyana. Zvinoreva kuti takanganisika pamwe ugwere, pamwe injury chaiyo,
pamwe kungaita kwekutiwo akura hanzi aging wokuvarume inoafekta kuita mwana kana vava kuzvi40wo zvichikwira. Pari kutaurwa masoko makukutu. I hope vadiwa vateereri we are following macomments enyu tinoada. Ngatifambei tese tinzwe kuti nyaya iyi iri kumboti kudii. Imwe nyaya yamataura ndeyedoro. Vamwe vanomwa doro zvine machemical reactions azvinoita zvinoafekta mbeu yababa. Zvekare kuna vamwe vanomwa doro vanenge vachifunga kuti vane basa guru chaizvo ravari kuita, ufuchi zvimwe zviri mumusoro, pamwe pacho hapana kana zvavanenge vari kumboita. Pane dzimwe nyaya dzimwe dzatataura pamareasons, I don't know, pane dzimwe here dzatingade kuedha, because bhaibheri pamwe rinotaura richiti Mwari akavhara chibereko chaRachel. So beside mamwe ese atataura doro whatever, because kuna vamwe vanogona enda kumadoctors vonzi we are surprised zvese zviri in place but we don't know kuti why musiri kuita pamuviri. Imwe reason Mwari ndiye anopa vana, ndiye anogona kunyima futi zvekare chii kunyima vana. I don't know, pane zvatingade kuwedzera here pamareasons vachinyandura. Inowangurutoya semubvunzo sekupfungwa yamapedzisira yamuri kuti Mwari anopa, Mwari ndiye anogona kuti chimbomira, Mwari ndiye anogona kuti kwete, nekuda kwezvikonzero zvatisati tonzwisisa. But taimbonzwa tichikura kuti especially wakanangana mwanasikana zvainzi haikuna kusiya bhurukwe rako riri pawaya, kune vanhu vanoshereketa, anogona kuvhara mbereko. Zviriko here zvinhu zvakadaro kuti kuna vanhu vanogona kukonzeresa kuti mbereko isavapo nekuda kwemishonga, nekuti panotaurwa zvakandozonzi vanhu vakazofambira akazosunungurwa mbereko ikazodini. Isi tiri kumbodzidza kuti Mwari ndiye anodini, anovhara nekuvhura. Tete ndimi maveterani, tibatsirewo. Baba Chinyandura vari kutaura, vari kubvunza mubvunzo wakagozha kudavira. Asi regai titi mapenzi anogwisana neruzivo rwokuti hokoyo nyika Satani wakandwa ipapo unodzova seshumba kutsvaka waangaparadza. Tingange tichinyeperana vadiwa vateereri kuti simba rake wakatoregwa nekuti wakakandwa pasi ainaro. Saka zvamotaura Baba Chinyandura zvinogona kuwanikwa kuti vanhu vanogona kushinyirana nenyaya dzakadaro, zvichiitwa izvozvo zvekuita zvine chivanhu mukati, zvekuita zvemishonga nekudini, nekuti variko vanhu vanotaura kuti vakabatwa nazvo. Asi isusu pakuziva Mwari toti mabasa ani aSatani. Kana ari mabasa aSatani isu tinoziva kwatinonovanda, because isusu gedhegedhe naSatani hatimukwanisi, asi Jesu wakamukurira kari pamuchinjikwa. Saka isu kana Satani asumudza simba, asumudza nyanga, asumudza masimba ake, tonokukokawo masimba angatigwira. Saka kana zvakadaro zvichiitika zvinogwiswawo nemabvi. Saka tichiti nguva dzose vana chipo chinobva kuna Mwari. Kana wakaipa ativinga nemutowo ipi neipi, isu tinogusana newakaipa nomunamato kuti Mwari wedu vatiprotect, vatichengetedze, nekuti zvinhu zvakadaro kana zvichiitika rima harigoni kuwana simba pamusoro pechiedza. Ndandoda kuti mufundisi kumadzimai akafanana naRachel, tinosangana futi nemumwe mudzimai anonzi Hana, akanga asina mwana nekuti Mwari anga avhara chizvaro chake. Asi panguva yakafanira Mwari vakamutendera kuti awane mwana. So rimwe divi renyaya iyi nderekuti paperiod yaunenge usina zvinogona kubatsira character yako as an individual kuti uye wakakwana pamberi paMwari. Unogona kudzidza kuva patient, unogona kudzidza kuva long suffering, kuva munhu anogona kumirira patime yaMwari, because is character inodetermina mugumo wedu, kuti tinoponeseka here kana tinoita sei, tinoraswa. Saka Mwari in his wisdom anogona kutendera dzimwe nguva kuti pamwiri pasabati, asi pozobata hapo gare gare mushure mekunge yavhura chizvaro, but kuti upazobata iwe wambodzidzawo kuti kunokumbirwa uchienda pamabvi pani pako. And this is also working on your personal character. Ndimufundisi
baba Chandamali vataura zvanding'ang'ana mumusoro kuti nyaya yekumirira nyaya yepatience and long suffering vana mai kunyanya tinoishaya nokuti ndosaka muchizoona kuti kana mbereko yangu ushayikwa wani vabereki hama dzomurume dzatasa zheve dzikaona kuti haisi kunjenjemera kupinda 2 years zvatonetsa 3 years kana even earlier than that vana mai vakawanda vane vototsvaka kuti ndomwei votonotsvaka ende muchiwaziva kuti kana usina patience uchavudzwa nzira zhinji dzokuwana nadzo vana saka muchazoona kuti dzimwe nguva dai Mwari aizovhunza vamwe vana vane voita musikanzwa vachirova mai woenda pamberi paMwari kunonamata kuti Mwari mwana wamakandipa dai Mwari aidavira kuti wakamuwana nenzira dzipi muchaona kuti nzira dzinowanisa vana nadzo kana munhu asina kuita patience dzimwe dzotakura zvituko nadzo saka zvakakosha kuti tizive kuti nguva yaMwari inguva yaMwari asi ndinofarira kutaura kwasisiro tina mufundisi vachitaura pamusoro pekuti dzimwe nguvavo in this generation hatichadivo kumira 20 years kana paine dzimwe nzira sisiro tina vanoitaura zvakanaka nyaya iyoyo sisiro tina yes ichokwadi mufundisi kuti zveshuwa tavawo mugeneration ino yekuti yes irini vhesi yandinofarira inoti mwana chipo chinobva kuna Mwari mwana chipo chinobva kuna Mwari kana wakatongotarisana nemwana wedha wako kana kuti haasi chipo chinobva kuna ani nai kuna Mwari hazvina kunzi wako wemumumu ndiye achava chipo chinobva kuna zviri kungonzi mwana wese chipo chinobva kuna ani nai kuna Mwari ende zvipo zvinopuwa nenzira yakasiyana siyana ike zvino tikatarisa even umwe munyori watinotaura nezvayo anonzi My White vakanyora kuti aiwa ndakatarisa machildless couple muadventist home ngavakwanise kutora vana maorphans vagare navo vave vana vavo saka zvinhu zvinenge zvakanaka kuti in this day and age tine maoptions and you can adopt rumwe rudzi rwevarungu rwakazvibata mukaona akaadopta mwana munoti akabuda mudumbu make anobva amuda kusvika kwekupedzisira zvikatondiratidza inini kuti inini chero ndikada mwanasikana nhasi ndinogona kutotora mwanasikana orphan ndotogara naye ototora zita rangu totofara nekuti Mwari atipa chipo chemwana mukati memba yedu saka adoption is another way yatinogona nemamedical interventions atatichitaura kumacauses akasiyana siyana. Tinokutendai vedare, tinotenda vadiwa vatereri. Tichambotora mafemo tichizodzoka muchikamu chekupedzisira chatiri kukurukura nyaya ine chekuita nekushayikwa kwembereko. Pane mareasons akawanda apiwa, mamwe acho idoro, mamwe acho kurwara, zvimwe zvacho pamwe Mwari anogona kumbotadza kutendera oro even muvengi. Saka muchikamu chinotevera change tichidzumburudza nyaya tichiona kuti zvakamira sei. Mwari akukomborerei. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Vadiwa vatereri, regai timbodzokera zvekare mukati memumaguta, mumatare, tinzwe kuti vanhu vari kumboti kudii pamusoro penyaya yekushaya mbereko. Ane dambudziko ndiani, murume here kana kuti mukadzi? Nyaya ingagone kusorovhwa sei? Zvekare pane imwe mhando here yekushayikwa kwembereko? Zvimwe kuda mumwe anogona kunge vaita mwana wekutanga kana kuti wechipiri, voita dambudziko nekuita vamwe vana, zvinogona kusorovhwa sei? Zvinopera herezvi kana kuti kuda kwaMwari? Ticharamba tichinzwa zvirongwa kuti zvakamira sei. Mwari akukomborerei. Nyaya idambudziko hombe kune vabereki varikutadza kuwana vana. There's so many ways people can take it as families, as societies, because kakawanda kacho tinotanga kujajana tichiti hai nekuti ifault yaningi kana kuti fault yaningi ndiye mukadzi kana ndiye murume, vamwe vanoedza kuti hanga timbofambe tiende kun'anga tinombonzwa. I believe hangu kuti yes, children are gifts from God, but kana mwana tatadza kuita mwana tofanira kufind means and ways okunzwisisa kuti chii chiri kuitika. There's the medical way where we can go, a couple can go and get tested kunoona dambudziko racho riri papi chaipo. Then we're using modern science togona kubatsirana kuti tinyasoona kuti chikonzero chacho ndechei, and then togona wana kubatsirikana.
nyango zvozvo zvikaramba izvozvo zvokushandisa the medical way, I think pane mamwe ma-options atinawo, the options like adoption. Pana vana vakawanda vasina vabereki vari kugara ma-children's home who are just vari kungodawo vabereki just as badly as vabereki vari kudawo mwana. So I think as communities and as a society tikaedza kubatsirana kuti tisakurumidze kupomerana mhosva vachitsvaga nzira dzokubatsirana for the best solution or the best outcome yevabereki nevana, especially vana vasina vabereki vatinotinherera, then society yedu I think ingaende forward, tingakwanisa kubatsirana nekubatsirikana takawanda. Nyaya yekushaya mbereko ka maonero andiri kuita inini ka ndekungoti munhu anenge akangosikwa akangoita asingakwanisi kuita mwana. Haisi nyaya yekuti tingati mukadzi here kana kuti murume, inyaya yekungosikwa munhu akaita sezvaari izvozvo. But isusu vanhu manje tozozvitora titi pamwe mukadzi ari kuchadza kuti ambereki kuti ange yamhosva yake, but haisi mhosva kana kuti murume, but haisi mhosva yemurume. Musiki ndiye akakuseka sezvauri, saka unofanira kungozvigamuchira saizvozvo zvokuti haufanira kuti titi anokonzera ndinhingi kana takakonzera ndinhingi, wakasikwa wakaita zvauri unofanira kungozvitambira saizvozvo. Ndo maonero andiri kuita inini panyaya yekushaya mbereko. Inyaya inorwadza, inyaya inosuwisa zvekuti vari muwanano vanopedzisira vachisiyana kana pashaya vabatsiri vanouya vachivatsigira panyaya yavo, nokuti chinoitika pavane vari muyanano kazhinji weukama ndivo vanonyanyotaura pamusoro pevaviri kuti kana pashayikwa mwana zviri nani mudi musiyane. Saka murume kusaidi rake anofesawo zvaanenge achichinzwa, mukadzi we at the same time kudivi rake ane zvaanenge achinzwa. Pakupedzesera vairi ava vanoshaya peace marriage mavo, zvokuti panguva yakadaro ini kufunga kwangu ndinochitarisira kuti panenge pachida kana wechechi wopindira pakati pevaviri, wouya wovabatsira wovakanzera panyaya yavo kuti wanano yavo irambe yakasimba, kuti wanano yavo irambe yakamira. Ndo zvotinenge tichishuvira muupenyu kuti imba isave inoputsika nokuda kwekushayiwa mbereko. Kazhinji kacho munhu anobhulemwa mukadzi akanga pakashayika mwana pavanhu vakaroorana, but mazuva ano kazhinji vakuziva, unotoziva kuti ukatarisa masaidzi ese uchiona kuti pamwe murume asina anotoo nedambudziko, pamwe mukadzi atori mwana wake asi ozosvika pakuti agara mumba otoshaya mwana. Asi vazhinji vanobhurema mukadzi kusvika vamwe vanopindira maafezi evanhu vanotosvika pakuti hanzvadzi tsvaga mumwe mukadzi kunze kana kumuchesitira shamwari kuti ambotraya. Inini ndinazvo mumba medu, aita vakadzi vakawanda, haana kuita mwana, kutosvika mukoma wake akanzwisisa situation, ndikagara naye akatorawo mumwe mwana wake akati usarudze pavana vangu 4 ava kuti unoda upi kuti aite mwana wako kuti ukwanise kugara nemukadzi wako, because takunyatsoziva kuti pakati penyu asiri kuita mwana ndiwe. Saka kumba kwedu yakasovwa nekuti mumwe brother yakatora mwana ikapa munin'ina kuti munin'ina anziwo amai, anziwo baba, kuti mumba iye akazvitambiro mwana wacho vanomuda kunge wavo vese. Saka ezvinezvi zvinonetsa, kasi kazhinji kacho anongoshorwa mukadzi, zvekuti vazhinji vacho vanotosvika pakutsvagira mwana wavo hanzvadzi yavo mumwe musikana kuti vatraye kuona, asi nyange vakazviona vanotaka kutsvaga uroyi, aroyiwa uyu mukadzi pamwe ndiye ane mamhepo. Kazhinji kacho tisu vanovanzobhulemwa, asi izvi zvaakuda kuti vazhinji tingonzwisisa kuti hatisi kuroorerana vana kana vashayika, tsvagai kana kupiwawo muchechi kana kupiwa. Kunoitawo nedzimwe nherera dzinototsvaga pandinoshanda kune vamwe vamai vanouya vanonzi vanoshanda kuSOS, vakatoti muri tori free kuuya usingoti kuriwo mwana kuti musolve problem kana musiri kuda wemumhuri imomo, mowanawo wenyu kubva ari muchechi anzi munogona kutomupiwa. Asi manje nekuda kwevamwe nekunyara nekusada kubvuma, kazhinji kacho munhu akabvuma zvaari kuti kutambira kuti nina ndo zvandava, kunyanya varume hatisitambiri. Wadiwa wateereri, tinokutendai
tinotenda nefeedback iri kubva kwamuri inotibatsira apo tiri kuramba tichibika zvimwe zvirongwa. Tinokukurudzirai kuti like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, tag your friends. Macomments enyu, feedback yenyu yakatikoshera. Musabve pazvirongwa izvi. Remember, tine maprograms ari kuuya ari very powerful. Mamwe ane musoro wakaita sediscipline, kuti vana tovaranga nenzira ipi. Tichataurawo mamwe maissues ane chekuita nenyaya yema-in-laws, ine musoro wenyaya wekuti hama dzemukadzi. Tichabatawo dzimwe nyaya dzevanhu vakuru dzemusoro wenyaya wekuti Copacabana. Kune vanogara kueast uko kumabvazuva, vana Mabvuku, Tafara, Ruwa, Zimri. Makombi ari kusvika here paCopacabana pamunoda. Kuve kuma-western suburbs nema-southern suburbs akaita sana Highfields, Mufakosi, Dzivarasekwa, nanaKambuzuma. Kazhinji moda kusvikawo paCopacabana because pane zvakawanda zviri kuitika ipapo. But makombi ari kusvika here paCopacabana kana kuti ari kugumira munzira. Ndo dzimwe nyaya dzatichadzungunura nekurapa tichinzwa kuti vedare vanoti kudii. Zvekare mukati memaguta nyaya yakamira sei. Mwari akukomborei nekusingaperi. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Vanodikanwa vateereri, tiri kusangana muchikamu chekupedzisira chemusoro watandiri kukurukura nezvawo unoti kushaya mbereko. Pane zvinhu zvakawanda zvanga zviri kukurukurwa nevedare muchikamu chapfuura. Pataurwa nyaya dzakawanda dzine chekuita oro nyaya dzinokonzeresa kuti vamwe vanhu vashaye mbereko. But pane maeffects akawanda kwamuri vedare. Pane imwe yandandodawo ndikubvunzewo varume se I think mai Makowe vambotaura nezvenyaya yevarume kuti kana mai oro mumba muchinge maita dambudziko rembereko, varume vari very quick kufungidzira kuti ndimai ende vana tete vari involved, vana mwene veukama. Why muchifungidzira kuti tinodaro vachambalame? Ndofunga kuti ana society in general kubva nguva yekare takatora position, but position yanga isina kunaka, isiri informed. Toda kutenda nechirongwa chinechi kuti society now knows kuti kune ma-medical issues anokonzera nyaya. Kune zvinhu zvatinotora, ma-substances anogona kukonzeresa nyaya iyi. Saka nyaya yekuchati warume ndo vari right, madzimai haasi right, I think kurasika kuri kutungamirirwa nekusaziva. Saka ndoda kuti kunana baba wese, kana taita dambudziko iri, ana baba handei tinovhenekwa nana chiremba. Handi macases esa asingakorektiki. Ndichitopa solution mufundisi. Artificial insemination inogona kukonzera kuti mutoita mwana sekapo. So izvo zvinogona kubatsirai kuti muite mwana, ende mwana chipo chamunenge mawana kubva kunani? Kuna Mwari. Saka ngatitsvakei ma-solutions, but not all cases also will have a solution. Saka society must not frown upon vanhu vari muchimiro icho chinji. I know Sister Rutina have a comment. Ndaida kuti mucommended this again. Chingotange ndoda kuti budei zvishoma muchidzidzo kuti vanhu mhuri inogona kubereka vana vasikana. I've seen several times vanhu vachiti mai ndo vane problem. Scientifically mune comment yamunayo here, because always blame ndi abereke vanakomana. You see baba vakutorecommend kuti vaende outside. Scientifically anogona ngani challenge ndiana. All right. I think tese vazhinji vedu takadzidza science form 1 ndo patikatanga kuziva kuti kune chinhu chinonzi X and Y chromosomes. Tikaudzwa kuti vakadzi tine ma-XX chromosome, kureva kuti kana vanasikana ivavo mukati medu, asi varume vane X na Y. X na Y iyi inouya kumaspemu kuya. Saka patinenge taita bonde, spemu ramhanya riri Y richipinda mu X yangu,
panobva pabuda mwana mukomana. Asi kana baba vakaunza X ikasangana na X wangu pava nemwanasikana. Saka babazve ndivo determinant factor yokuti mwana wobuda ari musikana here kana mukomana. Inini am just a receiver. Ivo baba ngavaunze kwazvo kana vachida mukomana. Kwete kuzondipa pressure. Inini hangu ndisine mhosva. Vese ndevenyu. Saka tisu once coin. Vese ndevenyu. Unzanaye kuti mabhora anounza mukomana anokaviwa sei kuti mukomana adini abude. Onze muri kungondi zvako zvara vanasikana kundindodi imi ndimi muri kuunza vanasikana tandirai vana venyu tese tatu ini ndingori nema-X. Pari kutaurwa hanzi honyekonye ndimi vana Chinyandura vachambalama. Yes, toda kuti tende I don't know panyaya yema-solutions apa nema-effects mune zvimwe zvamuda kuti muwedzere vachinyandura mai makoyi vachandamali pama-minutes mashoma atasarwa nawo. Mukapinda mukati mebhaibheri pana Genesis chapter 18 verse 1 to 15 inotaura the story yaAbraham naSarah kanga vasina mwana. Kazoenda vhesi ya14 inoti is there anything too hard for the Lord? Kureva kuti kana tikasangana nedambudziko imwe solution number 1 ndimwari. Ngatitendekei kuna Mwari, ngatidaidzei Jehovha apinde. Pane menzaniso yatopiwa panapa yekuti Mwari anogona kumbomira kana kuti panguva yekuti tikure pakutenda. Ndonguva yacho yekukura pakutenda. Saka hakuna chinotadzika pamberi paMwari. Kuna vamwe vanogona kuita 6 years, vanogona kuita 15 years, vamurume nemukadzi vasina mwana, but wozodini hawo ozouya. Mai makoyi. Indachida kuti mufundisi mhuri yakazara it's complete. Husband and wife minus children. Yakatokwana yakadaro. Children are coming in as additionals. Vauya sezvipo. Saka imi munogona kupuwa zvipo zvevana, vamwe vorega kupuwa zvevana. Open your eyes and count your blessings and see what type of blessing the Lord has brought in your own marriage. Saka ngatigutsikane nezvatapiwa nani naMwari. Tive nomufaro muzhinji. Vamwe vanonyimwa vana vakabva mudumbu mavo kuti vagogona kutandavadza mavoko vachibetsera vamwe vana vakawanda vasiri vavo. Saka Mwari ngaakudzwe, timutende neall situations. Kana zvarivheseka medically, Mwari ngaakudzwe. Kana zvisina kurivheseka medically, let us be content. Imi hama neshamwari vekuchechi nema-acquaintance nema-colleagues ngatitsigirei vanhu ava tirege kuva isu honze resi dzekurambana kwevanhu nekuti mhuri yakakwana isina vana. Vachandamali. Ndoda kuti mashoko akasimba vatotaura ekuti mhuri yakakwana kana paina baba naamai. Tinotanga tiri baba namai, vana vouya vororawo voenda, tosara futi tine empty nest. Tiri baba nani namai, kurakidza kuti mhuri yakatokwana iyoyo. My sister, you have 2 seconds. Azvokwadi marriage inongonakidza chero muri vaviri. Inototapirisa infect zvimwe zvimabhegi izvi pakaipa. Vadiwa vateereri, toda kutendai nediscussion yatantinayo. Ndofunga mangona kuti pachine zvinhu zvakawanda zvoda kuti zvikurukurwe pamusoro penyaya yekushaya kwembereko. Pachikamu chekupedzisira pfungwa yandabatisisa ndeyekuti muri 2 mutori mhuri yakaita sei? Yakakwana. Ende bhaibheri rinotaura kuti Mwari akavasika nemufananidzo wake. Ndonzwa vamwe vachitaura kuti he or she is my better half, but Mwari anotaura kuti 1 + 1 = 1. Saka i-complete number, not half. Saka muri 2 muri ma-complete numbers, ari kubuditsa 1 whole number. Saka Mwari ndiye anogona kukupai vana, oro Mwari anogona kuti musaite chi? Musaite vana. But zvese izvi soko raMwari rinotaura zvinobatirana kuitira zvakanaka avo vanoda Mwari. Pazvose Mwari zvaanotendera zviitike pasi pezuva anozviita for a purpose. Dai Mwari angakukomborei nekusingaperi. Euda Chinyandura, muchatipa munamato wekuvharira. Kuna Mwari Baba wakanaka, tinokutendai nechipo cheupenyu, tinokutendai nemukana wekudzidza chidzidzo chakadai. Oh, what a wonderful lesson Mwari. Kune vakawanda vari kurarama mudambudziko iri. Totenda mabata vazhinji, mataura mwoyo vazhinji, chivabatsirai kuti Mwari vakure, vagoziva kuti zvose Mwari vakatenheka kwamuri imi munovaitira. Uye Mwari tipei mufaro mukati memichato, tiri zvatiri, wana waripo, wana wasipo.
chititungamirai kuda kwenyu kuitwe nekusingaperi tonamata. Amen. Amen. Vese vanonzwa uranyi soko rakanaka murese pasi kuti vanhu vese ngarinzveri uyo unoda masoko pako monemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda uyo unouya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa Jesu ndiye nzira yeidiyega uyo unoda tumasoko pago monemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda Iswi uyo unoda upenyu narini uyo unoda tumasoko pago monemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda masoko pago monemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda